zvikanzi ndotomuziva ndogona kuuya naye zvikanzi ayo iyo munhu wauri kutaura kuti gwasarira uyo arapa bvaamutarisa zvikanzi asiri apa ndiye muridzi wechi weproperty handitya ende to much surprise handitya wakabata original id yake handitya instead yekuti ungotarisa wodaiso wobva wati ndiye uyu wobva waramba iwo wakabata chi mapepa handitya saka mukuru wemapurisa akabva angoti vanhu vamatsotsi handei kupi station zvese nauya waidhia mudara akabva anzi yo ndokuda futi kupi station MCID uya saka takaenda kustation kuya vakasungwa vaive nemahandicafs avo futi avaida kundiisa iyewe futi akatozoiswa mahandicafs ake aida kundiisa ini aitova nemahandicaf exactly akatozoiswa futi mahandicafs ake handiri kuona mai tazosvika kustation futi yabva yatorwa isusu hatisi kuzoziva kuti zvima-id zvaakazozviviga sei saka vasungwa kudaro vakarara overnight mangwanawo tichipedzawo kuiswa mastatement edu ndokubva taenda kukoti taenda kukoti ndakava nekusununguka zvikuru ndichiti mutemo wenyika uri unoita sei uri unoti protectawo handiti mukana wedu wekuti nyaya yedu ichigadziriswa handi munotanga mapinda mapipi mema anonzi chiresident amenoita kuti chipipi anenge aripo takaona anonzi Trinity Nyandevhu ndokundidedza uyu ndiye angari public prosecutor exactly muofisi make zvikanzi chii chakaitika handitya akadedza inini nemupurisa vakomana vanga vanaloya mukati mekutsanangura zvaizva zvakaita sei zvakaitika handitya bvabva angondiburidzira chi agreement of sale ini kwakutorowa nehana zvikanzi zvauri kutaura izvizvi agreement of sale pane agreement of sale kai handiri kuona saka isusu tichibva uko kwakwane nyaya yekunzi vakomana vavafraud kune nyaya yepointing firearm musoro mangu kune nyaya yeimpersonation handitya saka tomboti pafraud apa yes handitya but impersonation yekunyepera kuvamupurisa handiti nekundinongedzera pfutiyo totiwo mutemo uchaita sei uchandibatsira zvichibvira pana pipi vaya vanonzi Trinity Nyandevhu vanga vaine mumwe wavo anonzi Munyaradzikari Mazondo mukati Trinity Nyandevhu mukadzi Munyaradzikari Mazondo murume handitya mukati mekuvaexplainera nyaya ndakuti iyi agreement iyi hatinambobvira taita zvikanzi kwewo unogodaro se ndikati no inini ndini ndinoita bepa racho ndinaro kana muchirida ndogona kukuigirai vakomana ava ndatombovataura kuti ndakavataura kuti toenda kumaloya handitya ndokubva varamba saka mukati mekudaro handitya inini agreement of sale handisi kuiziva handitya ndiri kuzviramba handitya zvikanzi sewo uri kudaro ndikati zvikanzi tikuda gwasarira wacho panapa ndikati is a busy man day in day out that's why achituma inini handiti ndokubva ndati ndogara naye zvikanzi iwo hautitaura kuti unogara naye nditriniti ari kudaro ya pipi ya iye ndiye anototudza kuti anogara newe saka ndiye watiri kuda iwo hauna basa handitya bvabva anyora tsamba yekuti mapurisa mudedze gwasarira aite sei auye saka ndikati atiri ipapo ndokumbira kumboverify kumbovhetochi agreement of sale mukati meagreement of sale handitya ine mapeji akawanda yavo yaive nemapeji avanoda handitya tikutarisa zita handitya tobva tatarisa adresi yekumba haisiri iyo yekwatinogara hamena adresi yanga yakatonyorwawo zvayo handitya totarisa futi pafone number tikutarisa phone number haisiriyo vandabva ndaenda kupeji yekupedzisira ndiri kuona pane mafingerprints handitya agreement yavo havasati vamboita agreement ine fingerprint urunzwisisa ndadaro chimwe chinhu chekunotarisa ndakanotarisa signature kwakuona chi ndakutaura kuna pipi waya kuti signature neadresi hazvisiri izvo zvikanzi hausiri unondiudza kudaro because hausiri wakaita agreement ndikati alright saka ndokwanisa here kuwana agreement of sale zvikanzi nini handikwanise kukupa ndikati aiwa mogoti hamukwanise kundipa sei zvikanzi aiwa nini handikwanise kukupa ndikati noti imimi handitya mutemo wako gadzikai apa kuti mutaure nini unokwanisa kundibatsira kuti ndiwane chi imimi moita kuti undibatsire zvikanzi alright uchapiwa handiti saka zvadaro isusu taitarisira kuti
yefraud handitya yakasendekwa sinzi vaida kuonani gwasarira handitya tinozvitambira mutemo ndozvauri handiti but pointing firearm neimpersonation yakabva inopinda mukoti neuyo pipi anonzi Karimazondo. Chakandishamisa manje vanhu vaya vakasiyiwa vachienda vakabva vapiwa bail. But vachinzi nyaya dzavo vanga vatarisana nadzo vanga vatarisana nepointing firearm neimpersonation handiti fraud iyo yanga iripo but yakambosendekwa ichimirira kuti gwasarira auye. Handiri kuona manje vanhu vakabva vaitwa set free vachibva vasiyiwa bva vaenda. That's why nyaya yasvika payasvika nhasi chazoita kuti mukwanise kunditsvaga. So izvezvi currently zvakamira sei? Currently tiri kuti iri kupinda futi mudare rini? Madhesi handisati nanawo ndingataure zvemunyepa nekuti pane tsvagiridzo dzinenge dzichimboitwa nemapurisa ka dzavanenge vachimboita mukati mekuita kwavo ka mapurisa vari kugona vari kubatsira zvikuru zvakanyanya because mukati mekuitika izvi takaona kuti Ezekiel Gwero handitika aizviita because agreement yoseu yaya vakaramba nayo handitika for almost mwedzi. Dzamara mapurisa azonyora tsamba yekusunga lawyer tiwo kasauya neagreement of sale handitika kuti tikwanise kuita mainvestigations edu because hapana mapurisa paita mainvestigations asina kuona agreement of sale handitika mukati mekuya kweagreement of sale kwakuchitozoona manje kuti Ezekiel Gwero uya ambozviita ndiye bhaya haasi bhaya anga ari witness. Urikuona bhaya anga aripo ka takutozoona pana anonzi Nigel Mutambiko handitika Nigel Mutambiko wacho ka tikutoshamisikawo handitika kutozowanika kwawo kugona kwemapurisa itsvagirudzo yemapurisa ndo vakazoita mainvestigations kuti abude vaona agreement of sale. Mukati mekuona agreement of sale kwakuchitozoona kutoti Ezekiel Gwero uyaweka haana imba yaakatenga but mukati mekuya kwatiri aizviti akabvisa mari kuna gwasarire. Muri kuona manje ndo maitikira aita nyaya ndo zvakazoita kuti zvitisvitse nyaya payasvika pa because zvinoratidza kuti Ezekiel Gwero itsotsi tsotsi chairo kuti rekumbofungidzira Ezekiel Gwero Kenneth Mashukushe. Saka mukati mekuitika zvinenge tichitotarisirawo kuti kana taendawo kumakotsi handitika mutemo unofanira kunge uchitibatsirawo uchitiprotecta but ndakatongoshamisikawo tikutoona kuti patiri kubuda mukoti Karimazondo uya anonzi Munyaradzi Karimazondo naTrinity ka vari kuti vakomana vanga vapiwa bail vakomana ndokupiwa bail. Hatizivi kuti mutemo unenge uchiti chii hatingakwanise kuzvirwisa kana kuzvipikisa because hatinyanyozive mutemo ndizvozvo. Ndofunga muri veZimbabwe muri kungozvinzwira nyaya yanaretwa panapa. I'm sure kuti muchaona mamavideos because nyaya yetoda kutombofollowa kuti tinzwe kuti zvii zvakazoitika mberi uye tikawana mukana kana kuti kunge tiri tinokurukurawo neakatenga imba toda kunzwa kuti vakatenga zveshuwa here chii chakaitika uye toda kuzonzwa kuti ivo vana Ezekiel Gwero kana tikwanisa kukurukura navo tonzwawo rutiviwo rwavo kuti pamwewo zvechokwadi vakatengeserwa imba.